Nelson Chamisa uya waziva nenharo anova mutungamiri wemain opposition munyika yeZimbabwe abva ashuwa vanhu vese akati there is a day madreams enyu ese pachafulfiliwa. Zvamunoziva kuti izvezvi munyika yeZimbabwe kukwidza nekudzika, vanhu vari kutambura zvinhu hazvirambomira zvakanaka. Asi panova Nelson Chamisa vanobva vasimuka voti aiwa don't worry, change is coming. Asi unoona kuti paground vaNelson Chamisa it seems like hapana zvavari kumboita kana hapana zvavari kufambira, asi kunyarara kwavo uku kwabva kwasiya vanhu in suspicions. Saka sata muendera mberi mashoko vataura nokuti subscribe ulike utina on the bell icon. Nelson Chamisa anonyora achiti absolute truth, when all is said and done, all who are truthful and honest shall admit and acknowledge the repeated role of the state in the plot and engineered illegal MP recalls, political parties finance diversion and criminal takeover of the alternative in 2020 and 2023. Further, history shall vindicate our principled stance and unshakable conviction in maintaining that purity and fidelity is a authentic alternative. Ndo mashoko anoitwa pana Nelson Chamisa achiti aiwa pane zuva richazongosvika pakuti chokwadi chichazongobuda, vanhu vanga vari innocent vachazongoregewa votanga kurula, vanhu vangaka vachityora mutemo sezviri kuitwa naNelson Chamisa kuti the ruling government kana the ruling party iri kusuppressa vanhu opposition ichazongobuda pachena pa kuti munhu wese anenge ava free, vanhu vachazoshamisika zvinhu zvazongoitika. Mune Zimbabwe mashoko ari kutekwa naNelson Chamisa achiashuwa macitizens ake nemasupporters ake kuti aiwa real change is coming. Tiudziye mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko aNelson Chamisa. Pinai comment section medu, sangano subscribe kulike, so tina on the bell icon.